tinotenda kuti takaramba takabatana sezvatakaita nhasi ndaona vaimbi vechidiki vakawanda tichikuta mukoma wedu tichisimbisana pamusoro pealbum nyowani. Saka chinhu chandokurudzira muvaimbi vechidiki kuti dai takona kubatana saizi sekwatakatenda nhasi panoita umwe chinhu chake toipo tose tichitsigirana tisamboenda kumberi tichibatanawo sezvinoita mazimudhanzo artist vanoungana pakaita album launch vachiungana vachibatirana pamwechete. So chisho changu kuti vaimbi vesungura takabatana saizvozvo ndakuona kuti tinogona kukurawo musambo wedu musambo mukuru munyika yedu yeZimbabwe hachisi chidiki, asi isusu maitiro edu ndoanogona kudzikisa kushaya kubatirana kana kudzikirana godo sevaimbi vari kusimuka. Saka ndinotenda vose vauya nhasi vakabatana pamwechete nesu. Aiwa apo pana mukoma wangu ndatiteerera, aiwa ndaona umhare hwakanyanya pakabarwa basa namaproducers akashanda mukoma wangu ndovatenda zvikuru basa iroro. Ndichiti aiwa mukoma wangu vatiratidza nzira, neniwo ndiri munzira, ndiri kuuya manje nguva pfupi nealbum rangu nyowani rinonzi Bazari Nyepi. Saka kuvateereri vesungura ndakoti aiwa vatsigiri vedu kurai mberi ichitisimbisa, ndimi simba redu. Kutsigira kwamunotiita kunotikosi pari kuti tiende kumberi. Zvakare kana taitawo mashows saizvozvo kuuya kwenyika munoita ndo panobva orarama ndokuti ndai zvakanyanya maita basa chose. Thank you so much.